Ndinoitwa Alec Maonde Sabhuku Maonde, village head ward 12 Bowera, chief Nyashanu headman nemhari. Paita gagawa rekuwakwa kweguwa zvichitevera mushure mekunga baba wedu ashaika Alex Zaranyika Maonde akashaika mugore ra2024 musi wa19 Mei. Nhumbi dzacho hadzisati dzagoyiwa pari zvino, nyaradzi haisati yaitwa. Saka vemhuri kusanganisa vana vacho vakambotaura nemudzimai wacho anondogara kuUK. Mukataura naye panhau dzekugoyiwa kwembasha unoti ndinorwara, asi akauya iye anoisa maruva paguva remurume wake risati ravakirwa. Saka takazorangana kuti tiite memorial service, iye mudzimai wacho ozouya oisa hake tombstone rake nekuzoita nyaradzo. Zvakarambika izvozvo. Takazoshuma headman kuti tiite memorial service, akamboda kutirambidza, tikazomutaurira akazobvuma. Saka takazoenda sedelegation yekuti tiwakire guwa. Iye headman ari kuramba nezvekuti guwa riwakwe. Saka vana vacho vaviri ari kuramba kuti rivakwe, zvikonzero zviri zvei? vari kuti munhu akafa, mutemo wemazuva ano munhu akafa, guwa nemunhu zvese zvikafa ngezvemukadzi. Saka isu tiri kuti pachishona chedu chechivanhu munhu unoti akafa unodzoka kuhama dzake. Saka ivo headman vari kuti munhu ngewemukadzi, amene kuti ndo zvako here mazuva ano, ungatibatsirawo. Zvii zviri kukonzeresa apo? Asi pone nyaya pane kubata kwemari here? Chii chazovhiringa? Ndozvogara zvichiitika here kana kuti zvinoitika mune imwe mishawo? Mune imwe misha hapana. Ndinodaira kuti pamwe headman wakapuhwa mari namai avo. Saka kutaura kuno kuguva ragadzirwa here, chii chiri kuitika? Guwa vawaka, vana vacho vatsvaka vanhu vanovakira guwa. Nevamwewo vemhuri havangazotadzi kusvikapo, asi isu aSabhuku inini handina kusvikapo nekuti ndaona kuti headman vanondipa mhosva, asi ndatogara ndatongoona kuti ndashaisha, dai ndatongogara ndangoendapo. Saka ini ndandisina kuendapo, ndangoti musaita, vakati aiwa tiiti toda kudzokerawo kunze kwenyika sekuna mai vacho. Ivo mai vari kuti ndinozouya ndoita izvi nenguva yangu, handitungamirwi nevana. Saka ipo zvinotadzwa kuti mapiwa masamanisi ekuti munodiwa kudare kwachi musi wa30. Hanzi mhosva ndeyei? Hanzi mhosva ngeyekuti matendera kuti guwa rivakwe. Pane kutaura kwavo chinzi ishe uyu une mari ari kunzi ari kusungira vanhu vasi kuvaka makuva. Apa mavaka futi makuva makusungwa, hanzi chikonzero? Vakagara vangoti guwa rinofanirwa kuvakwa, vane makuva ese akashata anofanirwa kuti avakwe. Saka isu nekutaura namai avo, mai ndo vakanga vakamisa kuti guwa iri rege kuvakwa. Saka patakambonoenda paari achichimuudza, wakati guwa iri kusatovaka kwamakaita imhosva, kuruvaka kwamuchatoita futi imhosva. Saka tatoona kuti mhosva dzacho kuchitongoti vana vangoti sezvotangawo mumhosva kuti takarega kurivaka kare, saka bheta tingorivaka tingopinda mumhosva kamwe chete. Sei yazopuyirwa headman, yazopuyirwa Sabhuku Samoni. Asi pamutemo maprocess yacho yekuti kana guva richivakirwa riitwe ndeapi anoitwa nenyaradzi dzacho? Process inoti vanhu vachida kuvaka guva ravo vanoudza Sabhuku, Sabhuku ozongoudza headman kumuudza chete kuti ndozvirikuda kuitwa muvillage. Haana chaanopikisa kana kuti azoziva kuti mhuri dziri kunetsana here kana kuti zviri kudini. Chinene kuti mhuri dzinonetsana asi vanhu makuva anongovakwa. Makuva anongovakwa sekuti hama yenyu ikaramba iringori ivhu rakangoita mututu kuti guva rina kuvakwa, harusi rukudzo pahama yenyu yakafa. Saka tingati zvizvi ngatarisirwa bilese ipapa kana madaidzwa kumatare kwacho, mune makutongwa nemhosva yekuti chii, uye zvekuti muripo wacho unenge wakamira sei? Mhosva inenge yatopo ngeyekuti hanzi makazvidza headman. Saka zvepamuripo hatingazivi hedu kuti muripo unganzi chii, asi pari kunzi munopinda mudare ne$30. Asi apa patakaenda tichinomuudza apa takamupa futi $10 tikamushumazve ne$10. Saka mari yedu pamwe chete yemhosva dzese inenge yabva $50. Amene kuti zvinotenderwa here pamutemo.
ivo havana mari here dzavanotarirwa kunzi kana munhu apara mhosva yakati nemari yakati kuti pasava nekupfurikidzwa? Zviripo pamutemo, but semunhu ari kuda kudya anogona kungoita overcharging. Amenoti semiwo vari kumutemo mungatibatsirawo here kuti vanhu vasununguke munzvimbo. Vanhu vari kuchema nekuomerwa neimwe mitemo yacho. Mhosva iripo chaiyo chaiyo yetinoita. Gakava redu hatina gakava nemunhu, iye mukadzi uyu hatina gakava naye, ndiye nyakutimangarira kwashe. Isu tiri kuti vana vakanitaurira kuti tiri kude kuakira baba guwa isu musi wa25 muna Mei mwedzi uno. Isu kwakutenderana nazvo, uyai nezviro tichidini, tichiakire guwa. Tichide kuakira tosvika pane nguva yekunzi Maurudi kana kudai pane peace order. Peace order yekuakire guwa remwana wangu remunun'una wangu kwakuchende ikweyo kwashe. Ishe uya kwakutaurira futi kuti zviitiba kuti muakire. Ini kwakuya kwati ana ari kwendi tiri ikweyo, ndakamutaurira kuti ana angu ari kwendi anosenza kuUK, ndokwaanosenza. Uya nekuti tiakire guwa rababavo. Hino tauya kuakire guwa rababavo, tapedza kuakira makuseni kwakufuma kutore zviro zvedu kwakuakira, tapedza ndopo tozoshamiswa tichiona futi tsamba yashe iya yauya futi ndakusunga noti matovakira guwa kuti matopara mhosva. Hatizvizivi isu, tandozoone munhu wouya. Sabhuku unonga ataura hake kuti vanhu vaya vana baba vangu akuakire mwana wauchi guwa. Ndafuma ndichiti vana vangu ngatiakire guwa reumwenyu, ndozvataita. Asi imhosva here kuvakira guva ivo pamhosva yekubva kudhara, usakaakira nashe unosungwa, uchende kwashe unosungwa. Hino isu tichiakire guwa ndo petonzi maane mhosva. Mhosva iya mune gakava. Gakava rendinaye nani nemukadzi ndiye wakachererukawo here wehama yangu? Handiyi. Ndine gakava pakuti ndoite gakava rekuchere guwa rehama yangu, zvakamboitwepi? Iye mukadzi uyu muri kumbotaurawo here naye kumubvunza kuti zvizvo zviri kukonzera kuti uzosvika pakuti tumisira mapepa uchitaura naishe kuti tapara mhosva? Mukadzi uyu takadai vana vauye kutitaurira, tikaende pane network kwakutaura naye, ini mbune pachangu ndakataura naye akati dheti ramaisairo handiuyiyo, ndonga ndiri muhospital. Adaro inini kwakuti aiwa iwe uchitipe zuva rekuti tireke kuita musi wa25, uchitipe zuva, hana kutipe zuva, tiripo musi wa25 hana. Kwakuti kwabva ndamutaurira ipopo ndikati ino iwewe zvetiri kuita zvacho isu tinoakira. Iwewe uri munhu wemuno muZimbabwe, warwara unouya kuno tokuisa kuhospitari dziri kuno. Iye akati itai ikweyo, ndoita. Ndikati ndoakira iguwa remunun'una wangu, ndapedza naye ipopo. Kubva nababa edu hapana munhu wakambotongeswa kuigama kuakire guwa rehama yake. Handiti iye ndiye waitouya achiti durunhuru iri techiganhupo, bvisai durunhuru ndokusungai. Ino tichibvisazve ndodaidzwa kudare rekunzi uya kuno, zvakamboitwepi ndaakira. Ana anga auya nesimende, ina handina mari kwandaiona. Vana akauya nesimende anacho, tikaakire guwa remunun'una wangu. Dombo wamuri kuti uyo uri kuti ndiri kuya nedombo umbori haniko kwendiri mukadzi. Vana vangu vachatenge dombo rababa avo, ndo mutemo. Chikunyanya kunetsa pamukadzi kuti azosvika pakuvhiringidza zvese zvichii? Hapane kusaibatana here kurimo mumhuri umu? Kumba uko iye mukadzi uyu munun'una wangu wanga aina akadzi akawanda. Mwana musikana mukuru haadi kumuona, urikuona. Mukomana wake chaiye chaiye haapindirani naye. Ndo gakava riripo, isu naye hatina gakava naye. Saka gakava ravo harinei nechirongwa chamakaita kuno? Hatinei naro iro handirizivi.